Kana wada murayiro wacho, kunyange usingakururamisa kubate bhonzo, chiri murayiro kudaro chegumi, but chinzwa pamurayiro wacho chinoitwa sei? Deuteronomy chapter 14 verse 22. Deuteronomio, bhuku yaDeuteronomio, regedza handikubatsire unyatsonzwisa. Bhuku yaDeuteronomio, handiti ka, yanga yadzokororo yemutemo yatingati amendment paZimbabwe. Mutemo wanga wakudzokororo. Amen. Haleluya. Amen. Ndo zvakaiswa mubhuku yaDeuteronomio. Maidzokororwa mitemo, yakunyanya kupindiswa, yakunatswa, ichisimbiswa. Saka inzwa mutemo wakadzokororwa wechegumi. Zvegumi. Ya, zvegumi. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako. Aa, mari is out. Padiwa manhanga, mabhanana, bhinzi, wheat, chibage, nzimbe, zviyo nemhunga, etc. Ndo zviri kudiwa zvegumi. Dzokorora, dzokorora, dzokorora. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako zvinobva mumunda mako gore zvinobva rimwe mumunda nerimwe. mako gore rimwe nerimwe, kwete mwedzi mumwe nemumwe. Kana kwete kubasa kwako. Zvanzi zvinobva mumunda, hazvibva kukambani kwaunoshanda. Aiwa, unofanira kunge une munda. Unofanira kunge une munda kuti ubvise chegumi. Zvinobva mumunda mako. Mako. Haleluya. Ameni. Washayiwa zivo. Verse 23. Ranika kupaziva mbichana pamusoro pechegumi. Verse 23. Unofanira kudya pamberi paJehovha Mwari wako. Iwewe kana wabvisa zvegumi, iwewe ndiwe unofanirwa kudya pamberi paJehovha Mwari wako, iwewe. Amen. So far, kubva uchitanga kupinda muchechi mauri uchibvisa chegumi, watombochidya nai? Makambodyawo chegumi chenyu? Ava vasati vambodya chegumi chavo. Mune makore mangani muchinamata? 8 years, havasati vambodya chegumi kana one day. Saka inzwai zvamuri kuita, inzwai zvamuri kuita. Unofanira kudya pamberi paJehovha Mwari wako. Unofanira kudya pamberi paJehovha Mwari wako panzvimbo yaachatsaura panzvimbo yaachatsaura kugarisa zita rakepo. Yes. Alright. Zvegumi zvezviyo zvako Zvegumi zvezviyo zvako nezvewaini yako nezvewaini yako nezvemafuta ako nezveoyo yako nezvevana vemhongora dzemombe dzako mafirst born emombe dzako nezvamakwai ako nemafirst born ehwai dzako, kuti udzidze kutya Jehovha Mwari wako nguva Saka dzose. imi kana mane 8 years muchibvisa chegumi musati mambochidya, hamusi kutya Mwari. Hamusi kutya Mwari, munhu waMwari. Saka asingatye Mwari ndiyani? Hey. Roenda kugaenda mukuru. Nekushingaira kwese kwamunoita kuya, muri serious ka, but muri kuenda kugaenda nokuti hamutye Mwari. Amen. Zvino shoko raMwari rinoti Mwari akazorega hake kurangarira nguva dzekusadii, asi hazina kurayira vanhu vese kwese kwese kuti vadii. Saka chitendeukai kana yemukuru wangu. Zvanzi chinofanira kudyirwa panzvimbo yaachatsaura kugarisa zita rake ipapo. Pakanyorwa bhuku yaDeuteronomio, nzvimbo yacho yanga isati yatotsaurwa naMwari. Yes, saka rega tinzoti yakatsaurwa nzvimbo yacho ndeipi panodyirwa chegumi. Zvegumi zvinozobviswa kana nzvimbo yatsaurwa. Vanhu vakunodyira panzvimbo apa yanzi ichatsaurwa. Saka yanga isati yatsaurwa. Saka Mwari akazotsaura nzvimbo here? Makoronike echipiri chapter 6 Makoroniko echipiri chapter 6. Rega tibvonai pavhesi ya5. Rega tibvonai pavhesi ya5. Kubva pazuva randakabudisa vanhu vangu vaIsraeri paIjipita. Kubva zuva rakabudisa vaIsraeri muIjipita naMwari. Handina kutsaura guta rimwe pamarudzi ose. Mwari haana kumbotsaura kana guta rimwe chete pamarudzi ose aIsraeri. Pavangandivakira imba. Pangavakirwa imba yaMwari haana guta raakambosarudza kana one. Zita rangu rigarepo. Zita rake rigarepo. Hakuna, haana kumbotsaura imwe nzvimbo. Hey. Asi akaita sei? Uye handina kutsaura munhu mumwe. Handina kumbotsaura mumwe munhu. Ave mutungamiriri wavanhu vangu Ave mutungamiriri wavanhu vangu vaIsraeri. Asi ndakatsaura Jerusarema. Ndakatsaura Jerusarema. Kuti zita rangu rigarepo. Rigarepo. Saka kana wakudya chegumi unoenda kuJerusarema. Hey. Hey. Kana mabvisa chegumi chenyu maakudya munoenda kupi? Jerusarema. Jerusarema. Ndokwachinodyirwa. Why Jerusalem? Imbomira mbichana. Muri kuzinzwa here? Kana mabvisa chegumi maakuchidya munoenda kuJerusarema. Ndonzvimbo yakataurwa. Nokuti akanzi chinodyirwa panzvimbo yakataurwa naJehovha kuti agarise zita rake. Saka Mwari ati ndakataura Jerusarema kuti zita rangu rigarepo. Haana kutaura Harare. Amen. Haleluya. Pfuura nacho chegumi chacho chinodyiwa sei? All right. Unofanira kudya pamberi paJehovha Mwari wako. Unofanirwa kudya pamberi paJehovha Mwari wako. Iwewe kudya chegumi chani? Chako. Panzvimbo yaakataura kugarisa zita rake ipapo. Zvegumi zvezviyo zvako. Zvegumi zvezviyo zvako. Nezvewaini yako. Nezvewaini. Nezvemafuta ako. Nezveoiri. Nezvevana vemhongoro dzemombe dzako. Nemombe dzako. Nezvamakwai ako. Mafirstborn ehwai dzako. Kuti udzidze kutya Jehovha Mwari wako nguva dzose. Kana nzira iri kuresa. Kana nzira iri kure. Uri muno muZimbabwe. Ukasagona kuzvisvitsako. Ukasagona kutakura chibage nemanhanga nezviyo kuenda kuIsraeri. Nokuti nzvimbo iyo yawakatsaurwa naJehovha Mwari wako kuti agarise zita rakepo iri kure. Garise zita rakepo iri kure newe. Unoita sei nezviyo zvako? Kana Jehovha Mwari wako akakuropafadza. Jehovha akakuropafadza kumunda uko. Unofanira kuzvitengesa nemari. Nemari. Ndokubata mari mumaoko. Woisa mari homwe. Ugoenda kunzvimbo yakatsaurwa naJehovha Mwari wako. Kunzvimbo yakatsaurwa naJehovha. Achidyiro pese pese. Haleluya. Amen. Amen. Woenda kuIsraeri, Jerusarema. Kana wasvika Jerusarema nemari imomo. Ndokutenga nemari zvose zvinodikanwa nemwoyo wako. Nemwoyo wako kwete wamfundisi. Zvaunoda iwewe ndo zvaunotenga nekuti chegumi hachibviswe mari ba. Unodiwa zviri. Haitodiwe mari apa. Haleluya. Amen. Wotenga zvinodiwa nemwoyo wako. Kana mombe. Kana wada mombe. Kana makwai. Kana wada hwai. Kana waini. Kana wada waini. Kana zvinobaka. Kana zvinodhaka. Kana zvose mwoyo wako kwauri. Udyirepo. Udyirepo kuJerusarema. Pamberi paJehovha Mwari wako. Jehovha Mwari wako. Ufare. Ufare. Iwe nemhuri yako. Saka chegumi chinogona kufadza munhu anochibvisa nemhuri yake. Ndo murayiro wechegumi. Amen. Kana mada kuuita munonodyira Jerusarema iwewe nevana vako. Kana mada murayiro wechegumi, murayiro haurambi kuuita, asi kana mauda uyu wechegumi. Saka achidyirwa nezvinoziposeni. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Izvozvo. All right. Verse 27. Verse 27. Uye murevhi uri mukati memasuo ako. Right, kana paine murevhi anenge ari mukati memasuo ako. Usamukanganwa. Usamukanganwa. Ari kutonzi usamudiwa. Ukanzwa wanzi munhu usamukanganwa. Right, unotomurangariro mbichana. Kuti aibatsirika iwa. Murevhi, hapana kunzi mufundisi, murevhi. Amen. Amen. Saka kana pasidiwa murevhi, nyaya chaichaiyo yechokwadi yatoda kujekesera pa ndekuti inini handisi murevhi. Amen. Amen. Yeah. Baba Guti havasi murevhi. Yes. VaManhangu havasi murevhi. Wouta haasi. VaMakandiwa havasi murevhi. Yes. VaMagaya havasi chii? Havasi murevhi. Paridiwa murevhi. Kuti munhu anzi murevhi, anenge akaberekwa nemukomana ainzi Levhi. Levhi mwana waJakobho. Jakobho ndiye akanzi Israeri. Saka kana munhu asina kuberekwa naLevhi, haagoni kumira achiti ndiri murevhi. Yes. Haleluya. Saka ukapa chegumi chako inini kuwanda pamurevhi, wanyura. Ndokuchitotonya. Topa chikona mombe. Topako chikona mombe chindava. Uchiti murevhi. Uchiti murevhi. Haleluya. Amen. Saka mapasta ese ari muno muZimbabwe hapana murevhi. Hapana kana one. Kana one. Kusanganisa neni handisi murevhi. Hakuna pasta anokwalifaya kuita murevhi muZimbabwe muno. Hey. Saka Pope weRome haasi murevhi. Urevhi hahungomuko uchinoti wamurevhi. Aiwa. Utoberekwa naRevhi. Berekwa. Hey. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Murevhi usamukanganwewo. Urwa zvaanoita murevhi. Uri mukati mamasuo ako. Usamukanganwa. Usamukanganwe kana wakudya chegumi chako nevana vako. Nokuti haana mugove. Haana mugove. Kana nhaka newe. Kana nhaka newe. Nguva dzose kana makore matatu apera. Kubva after 3 years kureva kuti unorova 3 years dziri continuous. Yes. Uchitenga chegumi chako nevana vako. Iwewe uchidya chegumi chako 3 years. Yes. Kana 3 years yapera, chidya zvinoitika. Unofanira kuuya nezvegumi zvose zvose zvibereko zvako zvegore iro. Zvegore iroro rechitiri iro rapera pakupera kwaro kudai. Ugozichengeta mukati mamasuo ako. Zvinochengetwa kumba kwako. Yes. Ndokunochengeterwa chegumi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndiri kutaura izvi kuitira kuti kana mada murayiro wechegumi kuuita, ndo zvamunofanira kuita. Mukaona maita nemwe nzira isiri iyi, hamusi kuitira Mwari. Wounganidza zvegumi kumba kwako. Zvino murevhi. Zvino murevhi. Zvaasina mugove kana nhaka newe. Zvaasina mugove kana nhaka newe. Nomweni. Nemuenzi. Nenherera. Nenherera. Nechirikadzi. Nechirikadzi. Vari mumasuo Vari mumasuo ako. ako. Vanofanira kuuya Vanofanira kuuya kuzodya. kumba kwako kuzodya. Vagute. Vagute. Kuti Jehovha Mwari wako akuropafadze pamabasa ose aunoita namaoko Hallelujah. ako. Saka murevhi anouya kuzodya kumba woguta wosiya zviri kuvenga. Ndochegumi ichi kana machida. Saka maitiro amunoita chegumi aya haazivi. Aiwa. Amen. Hanzi naVaRoma vanhu vaparira nekushaiwa chiya. Nokushaiwa ruzivo. Saka Pauro hanzi ndinototambudzika nekuda kwavanhu ivava. Yes. Amen. Verse 3. Yes. Nokuti ndinovapupurira. Hanzi ndinovapupurira vanhu ava. Ini Mwari. regai ndikuudze maZimbabwe. Imi varume muri pana pai. Zveshuwa ndinopupura kuti munoshingairira Mwari uye munoda Mwari. Yes. Kutoungana kudai so kuda Mwari iko. Munoshingairira Mwari muri mumasangano. Zvavaiva vakaita nezuro. Amen. Nezuro makazara kumasangano. Muchitoita zvese kuitira Mwari. Kushingaira mufunge. Muchitoshingairira Mwari. But Pauro ari kuti havaite nekuziva. Amen. Yes. Yes. Nokuti zvavakanga vasingazivi kururama kwaMwari. Vanhu zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari. Vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene. Ndo challenge yakaita vanhu. Yes. Vanhu vakatadza kuziva kururama kwaMwari havazomirira Mwari kuti avaratidze kururama kwake. Yes. Vanomisa kururama kwavo ivo. Komani. Kana vamisa kururama kwavo votozofamba vachiudza vanhu kuti takarurama. Tine kururama. Ndekwani? NdekwaMwari. Ah, kwamakamisa imi. Mega. Ndokwamaku ndekwaMwari. Hey. Nhai kururama kwaMwari kunogadzirwa nemunhu. Aiwa. Asi vanhu vari kunzi vakatadza kuziva kururama kwaMwari ndobva vamisa kururama kwavo pachavo inonzi self righteousness. Vamene. Ndo zvakaita vanhu ava. Pautopfuura mberi namati. Chii chakadii? Takarurama. Amen. Saka kururama kwaMwari kwakanyorwa mushoko raMwari kuti kune kereke chi imwe chete. Kururama kwaMwari kwanhu naPauro ndiKristu. Saka vanhu vakatadza kuziva Kristu, vanogadzira kururama kwavo. Amen. Saka kururama kwaMwari kunoti kune kereke imwe chete. Saka mukaona vanhu vatadza kuziva kururama kwaMwari, vanogadzira makereke avo kururama ikoko. Kuti kuno kutenda kumwe. Amen. Haleluya. Kururama kwaMwari kunoti kune kutenda kumwe. Kururama kwavanhu vonzi kutenda kwakasiyana. Akomana votopfuurira mberi kudai. Amen. Kururama kwavanhu ikoko, ende vatopfuurira mberi nekururama kwavo ikoko, kwekuti kutenda kwakadii? Kwakasiyana. Kwakasiyana. Asi tinoramata Mwari mumwe chete. Haleluya. Yes. Vakasazviisa pasi pokururama Vanhu kwaMwari. vakatadza kuzviita pasi pekururama kwaMwari nekuti vanga vagadzira kururama kwavo. Amen. Haleluya. Ava vaIsraeri. VaIsraeri. Saka vakatadza kuziva kururama kwaMwari, vakagadzira kururama kwavo vamene. Pauro akazoona, akati vanhu ava vanoparara. Amen. Yes. Nokuti Kristu ndimugumo womurayiro. Saka vaIsraeri vaida kururamiswa nemurayiro, ndokwaive kururama kwavo ikoko. Saka pakururama kwaMwari manje kunonzi Kristu havana kukuziva. Saka vakamisa kururama kwavo, vakati isiri vadzidzi vaMozisi. Iwe ndiwe mudzidzi waJesu, tenga dzapana. Amen. Ndo mamisira vakaita kururama kwani kwavo. Vaida kururamiswa nemurayiro. Amen. Chinzwa Pauro achitaura zvakanaka, Vafilipi chapter 3. VaFilipi chapter 3. Uzodzoka pana Roma. VaFilipi chapter 3, chanzi tsvagai kururama kwani? KwaMwari. Ndokwanzi seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Saka taona kuti kingdom of God is the church. Wakuwana kururama kwaMwari, pasara righteousness. Amen. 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 Yes. Pakupedzisira, hama dzangu, Pakupedzisira, hama dzangu, farai munaShe. Farai munaShe. Ina handinetswi nekunyorerai Kunyorerai zvinhu zviya, asi zvinokusimbisai asi imi. zvinokusimbisai imi. Ityai imbwa. Ityai imbwa. Ityai vabati vakaipa. Kuda kutoti ityai imbwa, kuda kutotaurwa nezvako. Imbwa dzipi? MaGerman Shepherd emaAfrica ndo imbwa dzaenda mushe. Amen. Amen. Kana wada murayiro, kunyange usingakururamisa kubate bhonzo chiri murayiro kudaro chegumi, but chinzwa pamurayiro wacho chinoitwa sei? Deuteronomy chapter 14 verse 22. Deuteronomio, bhuku yaDeuteronomio, regedza handikubatsire unyatsonzwisa. Bhuku yaDeuteronomio, handitika, yanga yadzokororo yemutemo, yatingati amendment paZimbabwe. Mutemo wanga wakudzokororo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo zvakaitwa mubhuku yaDeuteronomio, maidzokororwa mitemo, yakunyanya kupingiswa, yakunatswa, ichisimbiswa. Saka inzwa mutemo wakadzokororwa wechegumi. Zvegumi. Ya, zvegumi. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako. Aa, mari is out. Padiwa manhanga, mabhanana, bhinzi, wheat, chibage, nzimbe, zviyo nemhunga, etc. Ndo zviri kudiwa zvegumi. Dzokorora, dzokorora, dzokorora. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako zvinobva mumunda mako gore zvinobva rimwe mumunda nerimwe. mako gore rimwe nerimwe, kwete mwedzi mumwe nemumwe. Kana kwete kubasa kwako. Zvanzi zvinobva mumunda, hazvibva kukambani kwaunoshanda. Aiwa, unofanira kunge une munda. Unofanira kunge une munda kuti ubvise chegumi. Zvinobva mumunda Mako. Mako. Haleluya. Ameni. Washayiwa zivo. Verse 23. Ndikanika kupa zivo mbichana pamusoro pechegumi.